Ndinokutendai vadiwa kuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tiri kumufakosi kune mudzimai ane makore 44, Miriam Masese kana kuti mai muchiriri. Miriam ane vana vatatu, vakomana vaviri nemusikana umwe chete. Mwana wake wechipiri Tadiwa ndiye ane urema. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vane urema. Sekutaura kwatinogaroita kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Muchirongwa chino zvakare tinopemberera kana kuti we celebrate ugamba umare hunanamai ava nekuti basa ravanoita harisi nyore. Urema hwaTadiwa ndehwekuzvarwa nahwo here? Chii chakaitika kuti Tadiwa azorarama neurema nhasi? Tadiwa pandakamusununguka ndopakaita problem. Just because Tadiwa anga ari breech. Saka I was supposed kusununguka neoperation. Then ndobva paita pandakanosununguka kwangu nestrike. Saka ndinozokwanisa kuenda kuoperation. Ndobva ndazoita normal delivery. Saka pakuita normal delivery paipai maDoctors anoti breech haabude, anotanga kubuda nemakumbo. Saka abuda nemakumbo, Tadiwa akatora a long time aramba kubuda musoro. Saka doctor apa vakazouya vakatosvika vakatotesta vakati Tadiwa atofa, Tadiwa is dead. Saka takuda kutongobatsira imimi. Then ibva vazongomubvisa zvamunongoziva munhu ari kubvisa chinhu chaari kuti chatofa. Then Tadiwa akatorwa, ndakatomuratidzwa vachiti mwana wenyu uyu anga ari mwana mukomana, but it's very unfortunate kuti is dead. Then zvanga zvaitika ipapo ndakandaita long labor vachiramba kubuda. Ndakatongotarisira kuti ndo zvichatongoitika. Then Tadiwa akabva atorwa ndobva vaenda mangoziva zvekuhospital, hauzozive mune makawanda, hauzozive kuti zvafamba sei. But after some time ndichiri kulabor, ndichiri kubatsirwa, pane mwana akamhanywa naye achinzi afema, aita one breath achipombwa neoxygen. Ndobva aendwa naye. Inini handinotomboziva kuti ndiTadiwa. Tadiwa akazofema after some time. Saka mangwana ndatoenda kuwadhi, mangwana acho sister vakazofamba vachidedzera. Vane vana vari kunesari, endai munoona vana venyu kunesari, endai munoona vana venyu kunesari. Then mumwe sister vakazodzoka. Tadiwa nashe muchiriri, mai Tadiwa nashe muchiriri. Mai muchiriri, sorry. Nekuti papa angasati ane zita. Mai muchiriri, endai munoona mwana kunesari. Saka ndakashamisika. Kati inini mwana wangu akafa nesuro. I don't know kana paine vamwe mai muchiriri varimo. Zvanzi endai kunesari munoona masisters ariko kunesari. Then mva ndaienda vavazondiexplainera kuti mwana wenyu akazofema nesuro, but condition yanga ari yacho. Ndakademba ndakati hey, patime yacho ndandazvigamuchira kuti ndozvatoitika nekuti labor yacho ndandaita. But then kuti ndizomuona ndaitasira kuti ndinongomuona maybe for an hour or two. Next time pandinoenda next visit after 2 hours munesari anambotasira kuti ndinomuona. But ndakazodzokera taenda after 2 hours vanoyamwisa vachiyamwisa. Tadiwa ndasiri kumuyamwisa nekuti anga ari pamamachines, ari pamagetsi. Tadiwa aigwina, Tadiwa aingobuda zvaibuda mumhino, mukanwa, dumbu rakazvimba. Ndipo ndakatotanga kubatikana kuti yeshi. But then ndakagara munesari. Tadiwa akagara almost a month and a half ndiri paHarare hospital ari munesari, ari pacritical. But ndakazongobuda naye akatozodischargewa. Tadiwa ari kuhospital waimwa mukaka nemachubhu, anga akaiswa machubhu, waingonomupa mukaka nemachubhu. Then ndobva azomira kugwina kuya aigwina after some minutes aigwina. Azomira kugwina kuya pandazodischargewa. Saka ndazodischargewa ndopa ndakazotsanangurirwa
zvekuti Tadiwa aita inonzi cerebral palsy nenyaya yekunonoka kubuda. Saka paanononoka kubuda paipai otadza kuchema, anoleka oxygen inenge ichifanira unoita zvainoita kubrain. Saka brain dzake dzinobva dzanofiringika obva aita cerebral palsy. Saka Tadiwa musazotarisiri kuti anokura semakuriro anoita vamwe vana. Tadiwa haana chaanozokwanisa kuita, zvese munenge muchizomuitira. Ukamusiyawo pazuva unongomwana ari pazuva, haakwanisi kumuva, haakwanisi kuita sei. Ndobva tabuda paipai vatauya kumba. Munotokanseliwa, vanotodedza baba vacho, vodedza mumwe munhu wamunogara naye. Saka ndakaenda nagogo vake amwene vangu, munin'ina wamwene vangu, ndakaenda naye vatakanseliwa vatabuda. Saka Tadiwa abviswa chubhu, tazoenda kumba. Haakwanise kuita any movement mukanwa, apa ada kunwa mukaka. Zvangu zvakaoma. Tadiwa inomwa 2 tablespoons dzemukaka. Kuti umupe 2 tablespoons waikwanisa kuita an hour chimupa 2 tablespoons. Uda mudonhedzera mukanwa, wamudonhedzera mukanwa, uda kutomuvha musoro wake kuti mukaka udzike, uda kutorova pahuro kuti mukaka ufambe. Waita almost an hour wakagara uchida mufiti. Zvadaro haachanwi semanwiro anga achiita nechubhuka. Tadiwa akatanga kudzikira. Ukaenda kuskero panopera mwedzi paipai aluza 200 grams. Ukaenda futi aluza 200 grams. Tadiwa akatanga kudzoka tamudiki diki zvekuti dumbu nemusana zvazvakaita flat. Saka wazoenda unozoendeswa kuCRU. Waenda kuCRU chinodzidziswa kuti munofanira kunge muchiita maexercise chichi zvese. Saka ndaizoita Tadiwa maexercise, body yake every joint inge yakaoma rara yakadai. Saka wainida kugara pasi for hours every day, chiswatura kubva kuzvigunwe every joint. Musana umbomurarisa kwamupirigura kuti aswatuke musana, umbomurarisa ari flati, chiridza zvigunwe kuti agone kuda kutraya kusumudza musoro. Saka maexercises iwayo waiita every day. Ipapo imi maitadiwa makanga muchiri mai vechidiki. Mwana wenyu wekutanga akanga ine makore mangani pamasununguka Tadiwa? Wekutanga naTadiwa wakasiyana ne2 years. Anga toriwo mudiki. Unenge uda kutasva uyu, unenge uchita zvepamba nebasa repamba futi pakuacha, uda kuona iye. Saka hauna zororo. Tiri muchirongwa twice a mother, nasuno tiri kumufa kose kwatiri kutaura namai Tadiwa. Ngatimboturai mafemu tusangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Tadiwa ari kumborarama sei? Ndeapi matambudziko akasanganikwa nawo namai Tadiwa nekuda kwehurema huna Tadiwa? Anoenda kuchikoro here? Akadzidza here? Chii chinoswera chichiitwa naTadiwa? Pandakazengenda naTadiwa nashi, ndinoda kungotenda zvangu vanhu vandaigara navo kuti vakagamuchira mwana wanda ndasununguka sezvaari. Ende vanhu vaitongondi encourageawo kuti itai maexercise, ivai nenguva yenyu yekuti muite maexercise, nekuti maexercise ndo chinhu chataurwa kunzi ndo chinhu chakakosha pana Tadiwa. Kana mwana achengeta CP anofanira kutoitwa maexercise, haufanira kuita nungu semubereki.
nekuti maexercise ndo ega anogona kubatsira bhodhi yake kuti ite mushe. Saka ini ndaitongoshingirira ndichiramba ndichiita maexercise, ndichimuswatura ndichiita maexercise. Mataura imimi kuti anga akaoma. Saka pakumuswatura uku azvirwadze here? Mwana aisachema here? Zvinotomurwadza, zvinenge zvichitomurwadza achitochema, but iwewe unofanira kutoshinga nekuti unenge uchitoziva kuti zvandiri kutoita ndo zvinotozoita kuti atozove nemufaro kumberi uko. Saka ukamunzwira tsitsi ukati mwana wangu zvaari kuchema rege ndimusiye, unechitomuomesera nekuti achakura akadaro, achakura akaoma, mwiri wakaoma. Mumwe unooma, mumwe unoita very weak. Maexercise anongobatsira. Kana wakaoma unoita kuti maexercise ekuti atambanuke, kana uri weak unoita maexercise ekuti ave zviri right. Saka ukamunzwira tsitsi kuti zvaari kuchema rege ndisiye, unenge uchitokanganisa mwana. Saka unofanira kutongoita, unofanira kutongopfeka mumwe mwoyo. Maexercise aya amuri kutaura amakaita pana Tadiwa, mungati here iye zvino izvi zvibereko zvacho ndezvizvi zvinhu zvokuti munoti izvi kaizvi zvakabuda nekuda kwamaexercise yaya? Aiwa, ndinotenda Mwari nekuti ezvinoizvi Tadiwa munhu akutogona kufamba. Haafambe zvake zvinoita vamwe, but munhu akugona kufamba, akutoitawo move around. Mwana wamama udzwa imimi kunzi hapana chaachazogona kuita. Yes. Nasi uno ari kufamba. Yes, ari kutofamba. Ezvinezvi anotokwanisa chero even toilet. Anotokwanisa kutotaura kuti ndidaenda kutoilet, oenda kutoilet, ndo uchizotera zvako, uchizomubvisirawo matishu, asi anotozvibatsira ega. Kana kudya, enezvo anotodya. Maoko ake anotokwanisa kubata spoon, mabatirani taiwayo, achitoisa mukano. Chero ake achizomesa-mesa, but anenge atodya. Zvatosiyana nekuti ndaigara pasi ndichifidha. Ezvinezvi ndinotomisirawo chikafu chake apa ndototi Tadiwa dya chikafu chako otodya. Iko kufamba kwacho akazofamba akura sei? Hongu maita naye maexercises tinoziva kuti dzimwe nguva totanga toti iri idera iri kuma 2 years. Imimi Tadiwa akazofamba aane makore mangani? Kana kuti zvimwe zvezvinhu zvamuri kuti akukwanisa kuzviitira izvi akazozviita akura sei? Tadiwa akazotanga kufamba aine 11 years. Tadiwa akatanga kugwesha nedumbu. Tadiwa akatanga kuita upenyu hwekukambaira. Tadiwa akazoita upenyu hwemuwheelchair. Tadiwa akafamba nemaclash. Asi zvinezvi Tadiwa akufamba asina maclash. Anenge asina hake balance yakanyatsoti, dzimwe nguva vanombokudubuka achifamba but anomuka achienda. Saka izvinezvi munhu wekuti akutogona kufamba, asisiri munhu wekuti ukangomugadzika pacheya the whole day akagara pacheya ari pamba. Ene zvakutoitawo mafriends, akutobuda achitofamba. Ndezvipi zvinhu zvamunoti imimi Tadiwa nekuda kwehurema hwaainawo ndo zvimwe zvekuti izvi kunyange zvadii ndofanira kunge ndichimuitira kana kuti ndichiita pari? Tadiwa ndinofanira kunge ndichimugezesa. Tadiwa ane 22 years zvino, but ndofanira kunge ndichimugezesa. Maoko ake anogona kuasumudza kudai, but haakwanisi kukontrola mvura kuti akabata mvura aichengete, akwanise kuzvidira pamwiri pake. Panosvika pasisina chinhu. Saka Tadiwa unotomugezesa. But unokamvurira shawa, anopinda mushawa. Then iwewe unozoda kuti unyatsomukwesa. Pamwe unombomuti Tadiwa geza for a day. Kuti afarewo kuti amunhu mukuru agona kuzvigezera. Nokuti mumwe musi anogona kungomuka akapika achiti ndogeza ndege. Saka umbomugeza, umbomusiya kugeza hake ega. Kana paine shawa anokwanisa kungopinda mushawa, anomirawo pashawa, opinda pashawa, oita sei zvaanoita nesipo ipapo zvisinganyatsochena, obuda mushawa opukuta, wozora mafuta. Unotomuzora mafuta, agonozora mafuta. Ndezvipi zvinhu zvekuti mungati imimi naTadiwa ane 22 years ndakutokwanisa kudaiso nemwana wangu, kana kuti mune nguva here yamuno edha kuimba, kutamba kana kutaura nyaya? Anomboyera achitaura neminyaya? naTadiwa tinotokwanisa kukurukura nyaya, takutotaura nyaya tichitoseka, but akanga asingatombogoni kutaura. Tadiwa ndaitoita speech therapy, anga akaoma shaya idzi.
saka waitoita zvavanotudzisa zvekumurova shaya idzo uchidzibhabhadzira uchiita sei. Saka Tadiwa akatanga achitotaura zvisinganzwiki, but now unotoona kuti vamwe vanhu vakawanda vakutoita vachinzwa zvaanotaura, especially vanenge vajairana naye vaivai vakutonzwa zvaanotaura vachitokurukura vachitoseka. Ini ndotokurukurawo naye tichitoseka. Tadiwa anofarira zvekuimba, tinotoimba padzimbo dzekuchechi tichitofara. Matemi Tadiwa akazofamba ane 11 years. Ku11 years tinoziva mwana ngototi uya akuda kutonopedza primary school. Saka Tadiwa akazoenda kuchikoro ane makore mangana, akaendere panga ari paucheya paye, uye chikoro chacho akagumira papi? Tadiwa ari pawheelchair, it's like Tadiwa ndakatanga kumutsvagira nzvimbo yekuti aende kucreche. Chitarisirwo kuti pa5 years mwana wako enda kucreche, pamwe ndokwanisa kumuwanirawo kucreche kwaanokwanisa kuita sekuenda. Saka kubva pa5 years Tadiwa haana kukwanisa kuenda kucreche, saka ndobva tazomutsvagira nzvimbo bva enda kusekondari muspecial class. But Tadiwa haakwanisi kunyora. Zvikoro zvamutaura izvi zvikoro zvemunharaunda ino ere? Zvemunharaunda. Kusekondari akazoenda chikoro chipi? Chemunharaunda, Fakosi I1 matinogara muno muFakosi. Fakosi I1 special class ndo chikoro chaakaenda. But Tadiwa haana kukwanisa kunyora. Tadiwa munhu anoda zvekufamba nekutaura. Saka ingoti kana asvika kuchikoro ikoko futi anongosiya bhegi rake pachair, otobuda, ototanga otofamba nechikoro, tenderera akawana waanoziya wekuno klasi yake akaiziya, otombopinda achinomhorera achita sei. Saka Tadiwa haana chaakanyatsodzidza kuchikoro, nekuti haagone kunyora, haagone kana kuverenga mari, zvese hapana chaanokwanisa. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Tinokutendai nekuramba muinesu. Ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs, and we remain geared to serve you. Because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Ndezvipi zvekuti mai Tadiwa vakatarisa nhasi vanoti apa ndakayambuka? Tadiwa ndakambowana challenge yanga yakaoma. Tadiwa akangoita kunge brain dzake severely damaged. Akatanga kunetsa. Tadiwa akatanga kuswera munongoziva zvemunhu akurwara nepfungwa, zvekuti takasvika pastage yekuti ndaitombomusungirira nekuti anenge achida kuenda achinoita violent nevanhu vachipwanya zvinhu even mumba, pwanya even maTV chi. Saka ipapo ndakambosangana nedambudziko ranga rakakura. Saka hapana chandaikwanisa kuita kuti iwewe ukwanise kunge uchiita chimwe chinhu, kana kuti ugeze, kana kuti ubike, nekuti iwe uchida kutodya, vamwe vari pambawo varikuda kuuya chidya. Saka ndaitozomusungirira somewhere. Saka wamusungirira ipapo anenge achichema, achiita noise the whole day. Vanamboenda naye kuhospital, vananopuwa mapiritsi ayainzi akanwa anoneta, urara woita sei. Tadiwa mapiritsi iwayo akatadza kushanda kwaari.
aingoita kawiki kwenguva shoma shoma ototanga kudzedzereka achitobuda achitofamba achitobata magedhi evanhu achidonha achienda. Munongoziva semubereki hauzongogara wakangotarisa, unotraya a lot of things uchida kuti upenyu hwemwana wako huite sehuite. Saka ndakazosangana nevamwe apostol, vamwe apostol vandakazoenda kunoona vaizombomunamatira. Saka kuenda kwandakangoita ikoko pakangovaona kawana Tadiwa vanogara kudhuze nekwedu vanonzi apostol mudariki. Tadiwa akabva aramba achingoda kuenda kuapostol mudariki kuya zvokuti aimuka chero even ukangovarirwa kangokutangira kumuka aitomhanya otoenda chero even asati atombogeza otoenda unoswera ari papo. But ndinongotenda zvangu kuti munhu waMwari iye aingomugamuchira zvakadaro, voswera naye vachitaura naye. Saka Tadiwa akazoita kunge ashifta zvekunetsa zvaiita zviya ikoko akuswera achitaura navo. Saka ndo kwakazomuchinja ikoko, angoswera ikoko akuita zvicheche, angoita zvicheche kusvikira iye atozopuwa nickname yekunzi apostol kuno kumareni kunoku anenge achingonzi apostol Tadiwa. Ndo zvakazomubatsira. Ngatimboonei kuti zuva renyu rinotanga sei mimi samai vachiri naTadiwa hongu ari kufamba ruta sei, asi pane machallenges achiri paari. Saka mimi zuva renyu rakamira sei? Inini zuva rangu rakatomira pana Tadiwa ndiye anotikontrola kurarama kwangu, nekuti Tadiwa munhu wekuti chero ndiri kuti akufamba achitenderera, paanotenderera paipai unenge dozoti ari papi, ari kuitei. Nekuti dzimwe nguva anokwanisa ngodedzwa anytime. Tadiwa pane vamwe vanhu vanotadza kumunzwisisa, vanotadza kumugamuchira. Saka Tadiwa ane problem yekuti munhu akasamugamuchira manje anoita sei anotofosa. Iwe ukamuti bva panapa iye anotokufosa kuti ndikuda ipapo. Saka anopedzera akutoita akutonetsana nemunhu. Saka anytime unokwanisa ngodedzwa, pamwe uri pakati pekudya, pamwe uri kutogeza, unokwanisa kunzi mhanyai. Tadiwa zvikazodai. Saka hauna chimwe chinhu chaunokwanisa kuita, asi munhu wekuti kana abuda ndototi at least abuda ndakutombomhanya kutauni, kana kuti Saturday nhasi rege nditomboenda kupati yakati. Hapana, life yangu inini inotongotenderera pana Tadiwa. Ndinotongoswera pamba kana ndaitomboenda kubasa, handiri till operator, but ndakatoregera zvese. Hapana chimwe chinhu chandinokwanisa kuita kunze kwekutongogarira Tadiwa. Mukamuka mangwanani semunhu anofamba, chii chamotanga maita pana Tadiwa asati akunzvengai kuenda? Asati andinzvenga kuenda ndototanga ndameka sure nauye kugeza kwake, akadya porridge ovageza, so that akazotiza zvake. Anotizawo ari munhu wekuti anokwanisa kusvikawo pane vanhu achiratidzika. Mati mimi naTadiwa munombokurukura semunhu akurawo 22 years, anombotaurawo here neminyaya yekuti pamwe vasikana shuviro yaTadiwa ndeyei? Tadiwa ezvinezvi musikana anomuda. Tadiwa nda musikana. Tadiwa ngaraitaura kuti ndakuda musikana, ndakuda kuzorora, kana ndarora ndazoita vana vangu 4. Ndo zvaanoshuvira kuti ada kuroora ozoita vanhu vake 4. Munoona zviri zvinhu zvingaitike here kuti Tadiwa mutonzwa kuti ndane muroora apaona Tadiwa? Muna Mwari zvinokwanisa kuitika, nekuti kuna Mwari hakuna chaunoti uchinoramba, nekuti hanzi zvikasashamisa hasi Mwari. Nekuti palife yaTadiwa kushamisa kwaMwari. Tadzokera pekutanga mambonzi mimi mwana afa, mozonzi aiwa mupenyu, ndizvozvo. Monzi mimi mwana haasi kuzomuka, ndizvozvo, asi nhasi anofamba. Saka palife yaTadiwa kubva pandiri, chero even vehukama vanogara naye vanotogara vachitaura kuti pana Tadiwa takaona Mwari. Nekuti life yaTadiwa ka unototadza kunzwisisa, but ndiMwari. Saka kana Mwari akambomurwira pese apa, kana Mwari akambomuchengetedza, zvimwe zvinhu zvatinofunga kuti zvinokwanisa kutadza kuitika paari, inini I believe kuti nekuda kwaMwari muroora ndichamuwana, vazukuru ndichavawana nekuda kwaMwari. Kune vamwe vasiri musituation yenyu imini, vamwe dzimwe nguva vasinganzwisisi ndezvipi zvamuda kutaura kwamungu. Kune vamwe ana amai nana baba kunyangwe vasina vana vane urema.
ukange wapuwa mwana ane urema hakusi kuda kwako, ende vamwe vanozotaura zvakawanda, unosangana nemashoko. Vamwe vanogona kuti pamwe amai acho vanoroya ndosaka vazvara mwana akadai, vamwe vaida kurombesa mwana, pamwe vabereki vacho ndo vanoroya. Unosangana nezvinhu zvakawanda. Makasangana nazvo iri? Ndakasangana nazvo. Kana munhu nharaunda maunogara unosangana nevamwe vasinganzwisisi, vasingamugamuchiri. Vamwe vanokwanisa kutorwa naye chaiko chaiko, nekuti Tadiwa ndingamuti ane freedom of speech. Haakete zvaanotaura, anotaura zvaanoda kune munhu. Saka mumwe munhu anokwanisa kutadza kuzvitambira. Mumwe anokwanisa kutorovana naye, kutodeidzwa kumba uchitonzi manyai mwana ari kurohwa. But ndisati ndabuda mumba ndinongozviudza kuti ufanira kuzvibata, handifaniri kurwa nevanhu, nekuti situation ndeyangu, handikwanisi kufosa vanhu vese kuti pindai musituation yangu. Saka inini kazhinji kacho ndinongodzidza kuzvikontrola, ndinongotora mwana ndotry by all means kutaura naye kuti akwanise kunzwisisana nevanhu. Tinotarisira kuti muroora ari kuuya maitadiwo. Tisangane zvakare muchirongwa twice a mother, svondo zvinotevera. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha.